Chakumbira wote ndanga msimbe uko imuruchi. Motenzera zvandakutaura mashure. Initenda itanga. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichatawura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari wamubatsiri wangu. Chisero kopasi. Ndoyo kwauri blessing balm. Uko ruchi utedzere zvandakutaura. Ini blessing balm. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichatawura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari wamubatsiri wangu. Zvakanaka. Chisero kopasi. Ndinokumbirawo ndetanga kuziviso dai ndichidi ndasatsa kuona blessing balm. Chekutanga blessing balm akatisa mwana wangu. Abata pamuviri. Vaachachengeti mwana wangu. Ndakamboya ndichireva kuti kwachachimbondionawo zvishoma zvanhu ndiri kuteera. Blessing baptiza pamba paigara nemwana wangu. Ndobva aenda inini ndinenda kusapota mwana wangu. Saka zvazvoita kuti ndizouye kudara. Blessing balm. Anatezera wakatizisa mwana wangu. Ndikauya ndikareva mari yangu. Ukasabhadhara. Ukazotizazve mwana. Vanova mudzimai wako. Ukabva pamba. Unoti chiinazvo? Aichowa. Ukubvuma mashaya. Wakatiza ukaenda kupi naye blessing? Ndakaenda basa. Kuenda kubasa kutiza here? Vane basa vananda kushanda ndikanda ndiri pesa. Usachengete mhuri yako? Kumanda iwe. Naiwe mudzimai? Aiuya here kumba? Matesi kuti anga aidzoka akapedzisira kusazozwaya kumba. Akapedzisira rini kuuya kumba? Mnamei. Saka ubva mnamei kubasa? Ndiri kubasa mazuva isai. Ubva mnamei? Uri kubasa kupi? Ndakuita zvekuchera makomba. Kupi? Bindu. Zvombozara May, June, July, 3 months usina kuyamba? Ndakuzodzoka muna July. Ichokwadi here naye musikana? Saka wakadzoka mwedzi upi? Kuno kutodzoka hewo. Yo blessing unogarako? Kwamurove. Mumusha Kwamurove? Uri pamwe kwaMasembura? Tezvara vari kubvunza roora ravero. Baba vakatizirwa wakamboite? Hapana kana tsvakira yekunongana chii? Handinoziva kutsvaga mari. What? Handichitsvaga mari. Handambobvunza kuti utsvaga mari here. Ndati hapana here kana tsvakira yekuno? Hapana. Uchiti uri kuitei? Chiri kutsvaga mari yacho ndikadzidze. Paunogara ndipe kuroja here? Pamba paveri. Mangwana unenge uripo kwaMurove? Vakuona paruware nasabhuku Murove mangwana na2 masikati. Navabereki vako. Vabereki vako vari kupi? Pana mama. Mama vari. Amai vacho taurai tinzwe. Muri kurongei mwana wenyu pakunoroora? Mwana uyu hatogari kumba zvakutaura. Ini ndakatosara nemuroora uyu akangotiza mukadzi kubva aenda. Takamuteera kwaigara. Mhino kwamudzimu agare neni. Kutomuona kuti akatanga kutomuona marumuso. Ndakasara mukadzi akamusiya. Mamudzimu aigara nani? Ane mumwe mukadzi watakatomboteera tikasvika atone mumwe mukadzi ikoko. Tichimuti iwewe kumba wasiya mukadzi ane nhumbu mwana mukadzi nhumbu iri kuzvarwa. Mwedzi uno haina zvakakwana. Chiripo mari yekungoti tingoona kuti mukadzi asimuke zvakanaka. Akati ndikatsvaga ndichatumira kuti ndikaya kumba. Hatogare kwaMurove. Hatogare kumba akangosiya mukadzi. Mukadzi wake ndinotori naye kumba.
iya ndinogara mino kwa mudzimu pataiziva pacho kubhindura kutaurwa kubhindura ndokumusha kwavo kumusha kwani kubhindura ndokumusha kwababa vavo saka kwamurove kuri kutaurwa ndiko kuita sei aiwa kwamurove ini ndimwo kunoku saka vakazombobva kumusha tichigara kunoku pamusoro imambo kana mari yedare atandiwa yo blessing unoite taikuita zvekugadzira mafenicha igadziriro panyamantinofu hazisisiri zvokumakomba ndaimugadzira kudhara ndokuita chienda kumakumba pesa pana ndi kumakumba saka kwauri kunzi uri kugara nani angati musikana wandaigara naye wakaroora saka uri kuzviitire nyauti akauya nemimba yange iri yani mimba uku kune imwe uku kune imwe awangourana pamwe chete saka uri kuda zvikapo iwo vakadzi vangu iwo uri kuti vakadzi vako unovadavisa sikwatira hazvisi kuti budira hozi uri kuwandira uku wakatoti unzi wakatiza wakatobva usina kuoneka amai vako vari kupupura ate zvakakupupura taura chokwadi ukora uchionana zuva nezuva upi uchionana zuva nezuva ndomufonera tichisangana unonzani naye musikana dzaitanga ichokwadi here chikutaura unofonerana muchisangana zuva nezuva unokora manganiwo ko musikana makore mangani kumwachani mangani bada uri kwazvo saka unoudza rora rati zvakadini wanga wawana pakaita zvokudii zvokuita chii 20 zvorazi yakawanda inorora kwarisapi unogara kupi naye iyoite zvake kwarisapi kwachenambi ndokwauda unorora ne$300 indangu ndikuendisawo shoma ndikuratidze kuna nacho ndisanosadaini uko ichidiwa kuti awe koko vari kuuya katire kingi kwagadzirisa saka kupa kunondwa rino wakasiyira mudzimai kuna amai nyauti ndakavhundukawo pamimba apa wakavhunduka aribva waenda kune imwe mimba kuti kwese ndakatovhunduka mbanzi regera zveubhuru zvauda kuita zvesvuka ubhuruke kumashanga akauda kuita akakara mangwana anenge akakumirirawo wazvinzwa mangwana anokutambudza mufana eti 21 une mafestiball maviri 21 years wane 2 mafestiball kafesi kako kakatsvukirira kudai uchivatora vana vechikoro navo endai kumwana hiyama ndodawo $1,000 by end of September bauriwo
kumbira chi wandira ndoita mari handiti wana zvapo napo hata uchiziva kuti maonera unoita mari anonetsa zipi yegara yakavharwa. Zvino kana zipi uchidzikisa pese pese hazvino uri kuzviratidza kuti ndiri bhuru. Unotipa mari by end of September. Ndakupa 2 months. Minimum 500 by end of September. You, atikuda zvokutamba kapana. Amai vacho. Ndati by end of September ndoda mari yemukomana. Muna October mosimuka nemwana wenyu mwendonoroora. Mwana wacho gozi unoishe nazvo ndinetsa miri. Handitauri baba wacho ipapa waita mutsvago yatitaure nyaya dzako anga asingawaniki. Baba vacho vari kubva. Apa vaenda kubasa. Vanogara kupi baba? Atogara tese musoro kwangu. Ndiye bhirita here. Mangwana vanenge vari kundovaona here mangwana? Pamwe ndikavaudza kuti muda kuvaona. Ndoda kuvaona nemwana wavo mangwana masikati matu. Paruwara? Ndenda kunovaudza. Iyo mbona zvandoda? Ndinoda kuona nababa vako mangwana. Ini ndina kutokufambira kuya zokuona ndikuona paruwara. Kushaika zvokuti vanobva yarema zvinokondirerukira ndokusiyana kuparira mhosva kuna naamai vako anokusvika ndotora mubhedha wamai vako ndoutengesa vanda kuparira ngozi ndoenda nonoroora mudzimai wako kana kuya ndotora kumba kwamo kugarepo. Tizvaro ndipe mukana kusvika end of September titaura. Ndinotenda. Hatauri by end of September. Ndikandione baba vacho mangwana tikurukure navo. Ndinotenda. Ndoona kubuda zviko. Amai, chengetai muroora nemwana. Muroora ndochengeta ndinotoona. Comrade aka. Iwewe kwaunogara kuroja kwandikuita sei? Mari yekuroja utoona yavo? Mukadzi ndianogoda. 19 years. Ndangosvika wachigarepo. Wangosvika achigare papo iwe ndobva wadii pai? Ndobva waita chikwekwe? Saka ndiwe wakatizira? Kwete. Anoitei mudzimai wako? Anoshanda mutambo. Sure. Nyika yedu yashanda. unogona kuvimba nemunhu asiri wako chaiyo uchisiya wako chaiyo pasapangwarira Chezvanangataura end of September ndapokundaonana nababa vemwana vedu tinoronga zvipi zvino. Nyaya yedu haina kuchipa zvokudaro. Amai, ndatiudzai murume ndisangana naye mangwana paruwara. Naye mukomana. Ndogona kuti ndakatuma ndiroi but I think mundofanira kuva patient. Usitangwa gara maudza sabhuku murove. Vanhu vanogona ndovanira vanogona ndimomotera but ugarai maudza sabhuku murove Austin kana baba wacho. Suda mambo wakati vada kutoona. Ndine meeting nevagari vemusha menyu paruware mangwana ndizeti mukuzizei. Handisi. Uye nemurume wenyu baba nemwana wenyu titaura. Mazvita regai tiite zvarandibate end of September. Ndoona kuti taita progress.